Esi msikana. Ndirivo. Unaitwa nani? Tatiana Marecha. Okay. Tatiana Marecha. Tatiana Marecha msikana ndianezve ku Tatiana Marecha. Tatiana Marecha msikana anofara kuimba zvikuru since mwana anoda kuzvekuimba apo napo. Okay. Tatiana Marecha ane makore mangani? Ane 15. Anofarira zvekuimba? Anoda zvekuimba straight. Alright. So meaning to say kuti uri artistic? Yeah. Singer? Yes, singer in process. Yeah, wakatanga kuita zvekuimba rini? Natanga nchiri 2 years, 2 to 3 years ndakatanga kuda zvekuimba straight. Serious? Yeah. 2 years? Wanga kutoimba 2 years? No, I took kuimba as such, but then they wanna people vanenge vari matv chichimba saka zvakangoda from the age lese category yoyo age yoyo ndoba ndakangoti kuimba ndokuda ndoba ndakatanga kuimba zvakatanga ngokura mandiri muchirana nasi zvichirimo nanasi zvichirimo. Okay. So vabereki vako vanokusupport here pane zvekuimba zvavanongochiita? Vanondisupporta number 1 fans ndo vanondipusha encourage kuti imba is your dream rambo chiimba. Okay. What about munhu akakuinspire kuti uzosvika pakuti aiwa this is my dream? Vanhu vakandinspire firstly parents and then my favorite group boy band inonzi BTS from struggle yavakaita vachitanga in the music industry ndo vakandicourage mostly kuti even though pane mastruggles akawanda even though chakazodai so chakazodai you can make it at the end. It's profitable. Alright. Saka wakatomborekoda mustudio? Ndakatomborekoda song times now. Kupi wakarekodera studio? Ndakarekoda kuRare Music. Okay. Masongs mangani? Ndakarekoda 2. Akatobuda? 1 yakabuda ndakaita cover ya Lucas Graham 7 years neimwe yacho ichiri muprocess inotobuda. Alright. Saka unogona kumbotipeya ku freestyle ye any song yaunogona timbonzwa kuti no sound sei? Right. For tonight I'm yours, so deny that truth, or stay behind closed doors, 'cause all I wanna do is lie with you, even though there's no blue line with you. Yeah, that's a good one. India kwere? Na inonzi Fortnite ya give you one. Okay. Voice unaro. Future iripo. Thank you. Yeah, future iripo. Ko muno muZimbabwe uno munhu akakuinspire kuti uzosvika pakuti uzoti unyasoita zvemusic ndiri muZimbabwe? Vakandinspire kuimba muZimbabwe ndi ana Tami Moyo and ana Hemen and K-Chaps ndo vamwe vane music dzandolaika and vamwe vasinotaurawo artist. Yeah, they're very talented. Ndo vamwe vakuninspire kuti ndiimbe ndinamechizviita. Alright. So maybe in the next 2 to 3 years or 5 years uona wasvika papi music industry? Pa time yoyo chandiri kuti ndiite progress akakuti ndiite ndakuti the person anozikanwa navanhu akawanda still like that ndokwanisa kuchidzwa mafunctions because like ndofana kuzikanawo there's a girl called Tatiana ari kwakati ndakuti ndiite progress yoni munhu anondiziva ndakafamba muroad that the person anozikanwa unzi ndomuziva anoimba and stuff like that. I want to be known also. Alright. Nayo tikuzinzwa. Zvinoita chete unofana kungoramba uchipusha handiti? Yeah. Saka iwe unospecialize netype ipi music? Ndiri mostly gospel. Gospel ndo number 1 priority yangu. Ndiri mugospel nchimbojambo kumwe, but then mostly it's limited gospel nekuhip hop mbichana. Yeah, gospel. Alright, uri gospel? Ndiri gospel.
since uri gospel unopinda chichipi? Ndiri kuAFM. AFM. Saka unorepresentere kukwaya kana uri kuchecho? President worship kasi? Andi muri gospel? Nsati. Apo chimba gospel? Church auimbe gospel? President worship nsati. Chikumirira the right time. Nsati ndajoina. Alright. Saka unogona kuti pa 50 second freestyle tumonyaso kunzwa futi kechitu. The any song futi. Ndakuimba inonzi gospel inonzi So Will I. Alright. God of creation, there at the start before the beginning of time, with no point of reference, you spoke to the dark and fleshed out a wonder of light. Mahanayo. Akumberi. Usitotosimbisa kumberi. Alright, so you pa social media unowanikere kana kuti ausotowa kuwani? Nsanda kuwanika pa social media. Alright, ku vanenge vachizodawo music yako ada kungoteerera vanoiwana ku? Vambata pa Snapchat, ndipandiri so far. I'm not actually active. Unoshandisa kuti pa Snapchat? Ndoshandisa 3025 TATIEY 25. Alright. Username yangu. So unoisa music yako ipavere kana? Ndaotanga kuisa music yangu saka pane chaisa a lot of videos and music makava chaita kawanda ndwanenda kuisa chatangota active ndenda kumasenda kuti pano koda kumaona and stuff. Watu ndo ari patongozobatsira kuvhura YouTube neFacebook andika uproducer music yako because maZimbabweans ndokuwanowandira ikoko. Facebook, YouTube neunona Instagram ikoko. Saka tinchizongobatsirana toona kuti music yakuenda kumberi andika? Alright. Saka zvamai manje ushanda neremusic chete auna kana mastudios aushanda nawo? Ndinaso files remusic yatiri kuita music dzedu chinjwa ndiri kushanda nayo studio. Alright. Saka pamberi apa takatarisira chi? So far must stay tuned for the music kubuda mutaisa pa page recording page. Ayo. Ukumza kuti takatarisira music yakawanda sei kana kuti ma-albums kana kuti ma-singles? Maybe before school, maybe two was time. 2022. 2022 yes. Akawanda. Achabuda akawanda. Alright, aiwa atingeta angomamirira. Alright, atotenda. Alright. Have a good day. Have a good day.